Mambo tadzoka. Eh, ndiwe musikana uyu? Ndini musikana uya wamakabatsira uya. Uchitaura uchiti haa shuwa mungatirara mai vangu ini mai vangu vanoroya. Ah, chokwadi ndaitovarambira amai vangu. Ndizvozvo. Wasaita hasha here? Ah, hasha ndakaita sekuti amai vangu ka nemararamiro andaita nawo ka andimbofungira kuti ndozvavaita izvozvo. Amai vako havana kunaka iwe ndakakutaurira. Nhasi uno ndakanzwa kundifona achiti haa Eh, mambo ndakati zvichiri ndakati amai vangu vachita vachitaura vega zvinhu zvavo asi vaivarambira anditi wakauya pano chita amai vako vari kurwara ndakati amai vako vanga vareurura taura chavanareurat amai vako vanonaka vasi vakati amai hapana chavanareurura ivo kwaive kusaziva mambo asi iko zvino chokwadi ndakuchiziva wakuchiziva ndakuchiziva chokwadi pedza mwako kuti musare muri vairi kuchiziva ah chokwadi ndakuchiziva mambo amai iko zvino zvavasina rugare mambo handiti vaiti vasara vasara nanzo dzako chete wanga wapera ndakati amai vako vari kuziva nyaya vakanditi amai vangu vanoenda chechi chokwadi ndaivarambira ndokunamata kwacho ngatarega nyaya ambuya imi Taurai kapai maiti haa mambo haa mambo mukundipomera chii chakaitika pamuri izvezvi? Inini kurwara kundakuita handicharari mumba zvinhu zvese zvakungonditambudza ndora achingondibata kuti hanzi ndiri kuona imimi uyu mubvana wangu uyu ari kundibata achiti ndiri kuona imimi saka inini handichazivi kuti ndoita sei munhu haungotangi nekubvumaka nekuti kana zviri zvangu zvedzinza ndinge ndakatopihwawo nevakuru angu edzinza imi munoda kuti mubvume chokwadi kuti imi imi mune mushonga wekuroya munozviziva here kana muzviziva ndikukupomedzerai zvatoo pachena ka nekuti zvakuchioneka kwandiri ko chii chinge makaita pamuroora muroora ehe muroora vangu ndakamupa kuti abudewo neni tifambe tese dambudziko sangana nderipi musikana iwe Alright, mambo ini tadzokozveka chinondinetsa kwete kuchema mudare rangu muno aiwa handisi kuchema chinonetsa ndechekuti amwene wangu ndinovada ende handitogoni kutovashaya amwene wangu ende ndikatovashaya ndotonzwa kubatikana izvozvi kana murume wangu handina kana basa naye handitogoni kurara naye akatouya kwaachitobva kubasa kwaanoshandira kunze anotosara achirara mumba ega ini ndotonorara naamwene wangu anoshandira kusouth africa eh, kuya anogara achitouya asina handitorina kana basa naye vandotoda ndaamwene vangu chakaita kuti ndida amwene vangu wakangonditengera gumbezi zvikanzi muroora ndakutengera gumbezi iri nderechando upote uchifuga murume wako hakwanisi kukutengera gumbezi ndikatoti aiwa mama maita basa asi chakandinetsa ndechekuti vana vangu kufa kwavakaita taiti tikati mama ngatifambe vaingoti muroora zvina basa uchazvara vamwe vana kubva ipapo nanhasi handina kana mwana wandinaye unoita sei mwana iwe uchitaura kuti kwai inini handidorara nemurume wacho ndotoda amai kupfuura murume chii chikuita kuti uchiapetite yekuda murume handitose chinoita kuti ndichiapetite yekuda murume chi bcause ndoti kana ndakatorara mugumbezi saka umwana kufimbo here iwewe zvikomba kana kufimbo unaumwe wana handitonana munhu anonditi sim road ndichifamba bcause kana ndakatorara mumba yangu ndikatorara masikati chaiyo ndotonzwa kuti ndakatorara nemurume pandinotopatika kude ndotoratidza kuti ndandakarara nemunhu asi handina munhu wandinenge ndichiona Iye musikana unokudini handizvirambi zvinorwadza muroora akatsanangura saizvozvo ende nezvaakuitika pana amai takutoona kuti ichokwadi amai vedu vakabata bata mune chii amai kumba kwenyu mune masiya zvamunoswedera handizvirambi zvikwambo zvangu izvozvi zvinomushandisa vakatengura gumbezi rangu anditi akatenga atobvuma kuti ndakazvitambira otambira gumbezi akabvuma kuti azvitambira ehe uyu akabvuma saka ngaitika ini kutambira kwandakaita gumbezi handaiziva kuti huroyi ndakangotosa amwene vatengera chi muroora wavo kuti gumbezi rishandisa ndikatotambira ndikatoombera kana vabereki vangu handisisina kana basa navo kunze kwaamwene vangu ndo vandinongoda chete handina kana munhu wandinoda kunze kwaamwene vangu but wai mune utsinye hwakararama imi hauzi utsinye kudanana asi imimi ko mukaka uyu ndepai pamunoisa mukaka ndinenge ndichidira kakuti chikwambo changu munodira pai ndodira papa panhu pake apa uona amai vako vane hari dzoti kana vachidira mukaka ivo muhari vanenge vachitodira ivo pauri eh. Ende hari dzitoripo shuwa. Dzinongogara dzakangozara January to mukaka. December hari idzodzo dzinenge dzakatozara Vanongokama mukaka. mukaka vachingozadza mwari. Mombe dzinongogara dzitori pamukaka gore rega rega. Hatina mombe yatinoti haisi kuyamwisa isu. Hapashake mombe inoyamwisa. Aiwa, hapashaki. Mombe dzese nemazariro akaita danga ravo ka. Mombe dzese dzinenge dzichitongori netumhuru dzichitongoyamwisa zvekuti mukaka hatitomborina kana nhamu yemukaka isu. Hatitotenge mukaka isu. Vamwe manext door vanoti vachitotengawo mukaka patiri. Ndiko kuti kabasa rari kufamba riri kugona kuita basa. Dai pasina kuti unotadza iwewe zvinodai zvakapera kuti rakata rakata rakata. Akugona basa. Saka ndichimuda. Saka ndichikuda. Muchikanganisa mwana wenyu kudaro. Ah, kanganisa kudiko. Unotiudza kuti kukanganisa kudiko. Muri kushungurudza mwana wevanhu newenyu futi. Nyarara amai musadaro. Nyarara. Musadaro amai muchatipa mhosva. Handisisina kana munhu achambondida ini mumba kwedu. Vese vakatoti kana ukafa uchavigwa ikoko ndokumba kwenyu. Eh. Kwese kwandiri kufamba vari kutondiudza kuti unorwa ndovaudza kuti Kuti hatina kubvisa, hatina kubvisa here mazana emombe. Zvino handina kuya nekanyama here nhai mama mukanditi kanyama kamuroora idya wega tete wako vasingazvioni Eh, ndizvo. kanyama kakaomeswa ndichiti kanyama Ndizvo. kerudzi pasina asi ndakashaya zoti nyama yerudzi pandakapedza kudya ndanga kuti mama mazino angu one akundirwadza ukati aiwa muroora nyarara enda kuseri Pamusha. kwemumba Eh. amuna kunditi enda mumba here kuseri Ndakadaro, kwedhoo ndakadaro. kana waenda kuseri kwedhoo kune bhegi rangu raya riri kumadziro rere mune kamushonga karimo uise mumazino mako masi amuna kudaro here mama Ndakadaro muroora. tadaro Ndachida takabva kuti- tazoita semukabva manditi kahandeka kuseri uko kune makuva euko kwachina mhoro uko tiende ikoko amuna Eh. kudaro here mama Ehe, kasi tasvike waibvuma. ipapo hatina andi amuna kunditi tsvaire here tatsvaira mukazobuda makabata musoro amuna kudaro mama Asika ndiwo akanga wanoutora. Ah, asi Ndaizorega handiti makanditi kutambira sei handei. kuwaenda kunonditorera handiti chikafu. ndakatsvaira here ndakazongoerekana ndakutobuda ndakabata musoro here Eh. imi Ndiro muchiti basa ndikuda racho chidya imi muchiti muri kuda musoro Ndiro basa amuna kudaro racho. here Ndiro basa racho. tina ana asahure venyu vepasaidi apa ambasa muna kudaro here mama Hapana basa risina sahwira. Kana iwewe zvindakatokupa. Eh. Imhosva yekuti we- ini ndakatopiwa naamwene wangu. Kwese tu saka kwese tuye ita kuti utonoona tiri wani uchitakura. mumusha menyu muroora wenyu chete Eh. Ndiwe ndine mwanakomana wani. Ndiwe muroora wangu. saka muda kuti wondita sei chita semunhu kana Ndiri mwana handina kukudzidzisa zvese. vana vana vangu takadya tese asati kudya tese here mama Aiwa, Iwe asi wakadya. iwewe muroora. Wewe Tinde basa. makuendeswa kumakuva. Kuenda kumakuva wewe. Vakangondi aiwa tete vakangondipa kamushonga zvikanziisa pazino rako apo sezvo wati zino rako riri kuita sei riri kurwadza Yaita confusion. Kana aiswa mushonga, kana aiswa zvaanoitwa, ndosati andoiswa akaiswa confusion. But iye atoroya futi muroora wacho. Tese. Asi apa iye chembero ndiye muridzi wezvese. Chokwadi. Saka ari kutungamidza muroora kuti asanyanyobatwa stere. Yemeni iyoyo. That's why kuti mukufamba muri kubatwa muroora. Eh, pese panongofamba ndikunzi ndini ndiri murebra asi zvinonetsa kuti ure Unoona muroora, unoona ndakadzidziswawo nevamwene vangu saka ini ndiri kudzidzisawo ini ndiri vamwene vako wazwa uri kuzwa here saka zvamuri kundidzidzisa Saka, zvamukandidyira mwana wangu iwewe kana tichienda ini ndenge ndiri kumberi kwako iwe uri pamberi pangu apa. saka iwewe ndio unofanirwa kuti uone Wandosaka mai nekuti kuti basa rese ndikwanise ndiunenge kutanga- uchiita ndichitanga kusvika musha menyu hamuna kunditi muroora mudenga munonakidza usiku ndikati nhai mama munonakidza nei mukanditi wakambokwira ndege ndikati asina ndambokwira ndege mukanditi da kukwidza ndege usiku hamuna kudaro here muroora kana ndakakuudza uchasvika ndinenge ndakagona ukabvumirana nazvo dai wakanotiziva iwewe ndakabvumirana nemi gumbezi ramakatenga mama gumbezi ramakatenga ndikava ndakakwanisa kutamba maitamba zimatengera gumbezi dai waiziva kuti vasingari nazvo kudai wakadzokera kwenyu Wakabva mai aiwa sei nandakaroorwa ndikabvisirwa mari sanda ndikabvisirwa mari ndichirumba kuenderei zvakazisisina ndawa newe nepamusaka pekuti iwe kana wakabva kumusha kwako usingaitiwo izvozvo kudai wakadzokera ndaigwadzokera chirudzini nhai mama nandakaroorwa amuna kuti hazvina nebasa kuroorwa kwacho kwakusina nebasa Kwakusina basa Uye vakandiudza ndinodawo murume wangu. Ati murume Vakandiudza mune baba mudere. kuti ndakona nazvo Batsirwe, chinyarara ubatsirwe iwewe. Aiwa, tete ndinoda murume Asi amai zvamakaita makakanganisa. imi ndimatonditadzira Aiwa, muna amai vangu asi asi maifanira Kuti kuronga. ndibatwe inini pano Hakuna vakadzi here kuva Wana nevanhu mudiki dzenyu. diki iwewe unoda Kuhama dzenyu kundiendera amai. kumberi kunditananira Eh, kuenda mberi izvo wakabuda mumbuya mangu iwe Zvakabuda kudumbu redu. Wakundiudza Asi kuti musha wedu. achiri kukuda wakundiudza kuno Matunzira Ndabvuma mwana wevanhu kudai. asi mwana wenyu haisi hama yenyu Ndabvuma. asi ropa renyu ndabvuma kuti handisi ini ropa renyu iri. wakangwara akusi dai kungwara kusi kurwadziwa nemurenje wangu uyu uri kutadza kusumuka ndinodai ndisina une basa Ndinoti rei abvuma nekuti une basa rei ndinoda une basa rei ndinoita. mambo varipo hapana Eh, zvamunoita ndinoita Mambo varipo, hapana zvamunotiita. Asi mhosva yamakaita makakanganisa amai. Makatadza amai vangu. Makatadza kunyange muri mai makatadza. Chokwadi chakanaka amai. Amai muri kunzwa pari zvino zvamai. Havana chondinotemba. Ndauya kuzoti chokwadi ndarwadziwa mambo vangu. Chindisununguraiwo. Zvese izvozvo zvekupiwa yanga ingori nhaka yandakapiwa nevedzinza. Mugondibatsira. Handichada. Ndarwadziwa ini. Saka imi mati imi zvinhu zvino kanya musokwanisa kuti muzvitakura. Saka ini nekuti ndisvike ikoko. Ah. Muda kuti ndiite sei? Muda kuti ndisvike ikoko kana tione mutsvaga madzinzi zvitakure dzenazvo. Munouya ndinotora kana mombe dziriko ndokupai ndabvuma ndichazvidi ndaiona kunga zviro kwazvo ndisingazi kuti zviro zvinotondiremera mombe dzenyu imi ndoda kuti imimi hama dzenyu dzitakure dzega zvinhu zvadzo dzenazvo kana dzazoda dzazvibata mozvitsika mutsika manoda zvitsika mutsika manodzosvika ndizvibatei mavinga ndotaura kwedu kure kure kwedu kure kure uku asi tatoita zvekutengesa tounza mari ah, zvikwambo zvinotengeswa zvikwambo ndozviri kudiwa pano mari aiwa zvikwambo ndozviri kudiwa kuti zviuye pano avo vati havauyeko imimi nehama dzenyu motakura zvikwambo mouya pano nezvikwambo zvenyu ndozviri kudiwa pano imi muchaita sei amai kuti zvinhu zvenyu zviuye pano nekuti imege mati hamuchagona kuzvibata zvaakupisa saka muchaita sei kuti muzvitakure zviuye pano saka ndaa ndichikumbira mambo kuti dai mai zvaigoneka mai ndaikupai mari modira makumbo emafuta mouya kumba kwangu toita maonere pamwe mutiriko asi imi zvinhu izvi hamuchazvida handichazvida zvakutambudzai zvatitambudza kundipa kuvengana madii kugara mangotaura kana kuti mushonga yangu pane kuramba kwamaita kwaso ndaichiwa ka zviro zvezvi zvakati mbembembe pambapo saka ndakamboti regai ndishingirire ndonasa kuti amai ava vakutoita confusion pfungwa chaidzo even pfungwa dzacho asati dzototora zvakanaka kana kwenyaya eh, saka musikana ndichaita kuti titoganise ndisvikombe kwenyaya kana kuti ndikugadzira chitoda kwanisa kuzvitakura zvinhu izvozvo zvinokupa mashavi ekuroora.